vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 28 ekuberekwa ende ndauyawo pano kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Ndine mubvunzo uyo wandiinawo. Mubvunzo uyu kune umwe munhu unokwanisa kungoita kunge mubvunzo nhando, but inini ndiri kurarama ndiri mazviri, ndatova very confused and my job it is actually on the line. Saka handizivi kuti irombo rakanaka here riri kuda kuitika kwandiri kana kuti zvine kakuda kushandiswa mukati. Well, inini mukomanashi ndinoshandirawo varungu, vaya varungu vemuno muSouth Africa. Saka murungu uyu iye murume wacho anogara asipo, anenge ari kumabusinesses ake. Saka nguva zhinji panenge paina madhamu, then nevana vavo vaviri nagadhina wedu uyo garden boy nayewo anobva kuZimu. Saka iye anoita stay out, inini ndini ndinoita stay in. Kumba nguva zhinji mukoma kana zvinhu zvakatooma ndinotorambidzwa kutodzokera kumba, zvekuti sometimes murume wangu pamwedzi ndinokwanisa kungoonana naye ka1 kana kuti ka2. Most of the times madam vanenge vachingoti no, hakuna kwauri kuenda because vana vacho vane musikanzwa usingaiti. Saka ivo vakajaira inini kana ndiripo havazonyanyise kuita musikanzwa because ndinombopota ndichizvitswinya zvivana zvacho izvozvo. So mukomanashi, dambudziko randiunza pano nderekudai so: baba vacho manje murungu wangu uyu wandinoshandira akati auya. Saka akati auya kudaro inini ndainge ndiri panze ndiri busy zvangu ndichisuka carpet. Saka akabva angouya ndokubva agadzika foni yake pane chimwe chisitubu so apo pavanogadzira mapizza, ndokubva azodzokera zvake mumba. Saka akazoti adzoka ndokubva ati ndanga ndakanganwa foni yangu, ndokubva anditambidza zvekare foni iyaiya. Apa akanditambidza foni iyoyo iri on mukomanashi, ndokubva ndaswera ndakangoibata foni iyoyo. Ndaiti kana ndikamudzosera foni yake obva ati you can use it, you can use it. Ini ndaishaya kuti I can use it pakai foni yemurungu. Zvii zvandingayuza foni yemurungu? Mukomanashi, ndaingoti kana kuri kunzi anenge asina kunditarisa ndangoisa foni iyoyo pasi, but iye aingoramba achingoti tamba magames mufoni mangu, kuzosvika achizondiendesa kune rimwe folder. Mukoma, ndakati ndaenda kufolder kuya ndikabva ndati munhu uyu ari kumbodei pandiri, because kufolder rakanditi ndinge ndichienda ndakabva ndaona kuti kwainge kuine mavideos aya, mavideos evanhu, but ainge ari mavideos evarungu vanenge vachiita bonde nevakadzi vatema. Iye akabva ati ndozvandofarira izvi, hakuna mukadzi akanaka semunhu mutema. Ndakabva ndanyara ndikashaya kuti ndoita sei. Mukomanashi, murungu uyu akabva ati iye anondida, akabva ati inini madhamu vainge vasingatombodi kuti ndige ndichishandapo, but iye nekuti akandichiva from the day ravakandiita that small interview. Saka iye akabva ati ndinofanira kuti ndige ndichishandapo. Akabva ati kana ndikamuda anokwanisa kundipa zvinhu zvekutoti ndega ndinotoona kutoti upenyu hwangu hwatochinja. Akati he is willing to change my life kana ndikabvuma kuita girlfriend yake. Hanzi zvinhu izvi zvinofanira kusazozivikanwa namadam. Manje iye ari kuti ndinofanira kutanga ndaenda ndonotestwa zvirwere zvepabonde zvekare nezvirwere zvemuropa like HIV. Ende chinhu chiri kunyanya kundirwadza panyaya yangu, iye akanditi kana ukabvuma zvandikuda kuti tinge tichiita, unfortunately murume wako unofanira kuti unge uchizomuramba because handidi risk yekuti ndinozobatwa nechirwere. Akati ndinokutsvakira kwako kwekugara kwekuti you will be secure. Saka iye akati ane kumwe kuestate uko kwaane mashares. Saka akati ikoko ndokwandinokwanisa kuenda kunogara even mapepa angu asiri right. Akati ikoko as long as I go there under his name no one will ever touch me there. Saka mukoma, handichazivi kuti ndoita sei. Ndodanana naye here murungu uyu upenyu hwangu hwochinja kana kuti ndongosiyana nazvo ndoramba ndiri pamurume
wangu. Kana zviri zvirwere zvazvo zvepabonde, aiwa ini nemurume tinogara tichitestewa tiri clean. Saka handizivi mukoma kuti is this a good thing, kana kuti vanhu vari kungonditesta zvavo, kana kuti Mwari vasarudza kuda kuchinja upenyu hwangu. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi handizivi kuti zviri kuda kuitika apa kutestewa here kana kuti Mwari vari kuda kutongondiblessa. Hei, ariko here blessings akadai so. Please ngatizamei kutaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano mukoma kuti munge muchindibatsira. Inini mukoma ndine zvinhu zvangu zvandakabata, but zvinhu izvi ndichizvibata kwaiva nomumwe wandainge ndichida kukuvadzisa kubasa uko. Saka zvinhu izvi ndakazvishandisa. Mushure mekunge ndazvishandisa ndikabva ndazoona kuti there was no need yekuti ndirambe ndichishandisa zvinhu izvi, because already ndainge ndakatowana results acho. Unfortunately muchinda wacho akabva azotosvika pakushayika. Inini nemuchinda uyu taingoshanda pasame company. Ndakati ndauya kuno kuSouth Africa ndokubva ndazowanawo basa apo panoitwa zvematombstone. Saka mukunoshanda imomo sevanhu vekuti tinongogarawo tichingoita hang around a lot of people avo vanenge vari pakati pekuchema, zvekare vamwewo vanenge vachingouya kuzotsvaka matombstone. Saka pane umwe mukadzi uyu ane mari dzake. The first day pandakasangana naye handina kutomboziva kuti in'anga, because akatouya achitodhiraivha rimwe zimotikari rainge rakanaka. Saka akatondiwana zvangu ndiri panze, ndainge nditori pabreak. Saka ndainge ndabuda zvangu ndichienda kunotsvaka zvimazimba. Pakunodzoka paya ndakabva ndati handisi kuda kukumbirwa nemachinda angu andinoshanda nawo. Ndakubva ndatanga kudya hangu mafrymax angu. Saka akabva azodarika nepakambani pedu zvekare apo pane mochwari yedu. Saka akabva ataura neni ndokubva andibvunza about maprices ematombstone. Ndokubva ndamuudza ininiwo nekuziva kuti iyi itori potential customer. Ndakabva ndazomudivheta pfungwa dzake ndikabva ndati kana kuri kunzi munoda kugadzira tombstone, inini ndinokwanisa kukuitirai madhiri, because tinopota tichitombobuditsa granite and titori nevamwe varungu vaya vanoita zvema-fitted kitchens avako mazuva ano awa emagranite. Saka tinopota tichiwana mukana wekubuditsa magranites iwawawo. Saka mukadzi uyu paakaona kuti ndiri munhu wekutoti I am very fast pakufunga kwangu, takabva tawirirana maprices, and this was like almost half of the price, because ndaitoziva kuti chibasa chandinenge ndichingoitawo at least ndichitongowana mari yemahara, because dombo racho rinenge riri remadhiri plus labor zvayo it is nothing. So mukoma Nashi takazoti tawirirana akabva azondipa namba dzake. Ndichinosvika kumba ndakabva ndazoudza madam about this good deal. Ndikabva ndati madam, ndo skiri riripo apa. Ndikabva ndazotanga kunorova zvangu basa. Tombstone yacho ndakatonoigadzira pamba pake mukadzi uyu. Ndakazoti ndaenda kuya ndo pandakabva ndazofinda out kuti iye mukadzi uyu anoita zvoun'anga. Anyway, ndakabva ndarova a perfect job. Ndichinorova perfect job kudaro ndisati ndabva pamba pake ndakabva ndati but pane zviri kundinetsa mani mumwoyo mangu zvekare nezviri kundinetsa muupenyu hwangu. Chekutanga ndechekuti mari yandinobata inoita sekunge isingashandi. Zvekare nekubasa uko pane muchinda ainge achindishungurudza zvisingaite, because iye muchinda uyu anoshandisa unhuhweya hwekuti inini Murungu ndini ndakatanga naye kambani inoyi. Saka imimi munofanira kuti munge muchiita zvandinoda panguva iyo yandinenge ndichida inini. Ende kana ukazama kukomplaina Murungu anongoti I will speak with him, because Murungu haasi fair when it came to that guy. Murungu ainge asitombori fair zvachose. Saka ndakabva ndati rekedzai ndingogadzirisa masituation ari kubasa uko, because handidi kuzosvika paposition yekuti ndinozorasikirwa nebasa. So mukoma ndakabva ndaudza gogo vaya kuti izvi ndo zvandiri kufesana nazvo. Gogo ava vakabva vazondipa chimwe mushonga uyo wavakandipa vakanditi ndinofanira kuti ndinge ndichinoucherera kubasa pagedhi apo
patinopinda napo ndo pandaifanira kuti ndinge ndichiucherera. Ndikati zvino ndichaucherera sei naigogo? Vakabva vati tsvaka plan. Saka pabasa pedu pane umwe mukomana anogarapo but nayewo ndewe kuzimu, anongogara kuseri kumochwari ikoko. Ndakabva ndatongozviudza kuti panapa ndo yatongovapo, ndokubva ndararako kubasa. Muchinda uyu akati anwa mabhiya ake, inini pandakangotaimira paya paakangonobatirwa nehope, ndokubva ndabuda ndikabva ndatoenda kutools shed, ndikabva ndatora zvangu foshoro yangu, ndikaona kuti ndinge ndichiita zvepiki zvaisabuda. Ndakabva ndaenda paya painge pakanyanyisa kuoma, ndokubva ndatora piki yangu ndikabva ndatanga kurova. Ndakarova basa mukoma kusvika ndaona kuti gomba iri rainge radzika. Gomba rakati radzika mukoma, ndokubva ndazorasa kamushonga kaya, ndokubva ndakafushira kamushonga kaya. So mukoma ndakati ndafushira mushonga uya pasina kana nguva ndakabva ndazoona kutoti Murungu makasa ake ainge atochinyi. Saka ndakati ndarasa kamushonga kaya ndakabva ndazoona kuti Murungu kufarira muchinda uya ainge ava kusatombomufarira zvachose, kuzotosvika muchinda uya achitorasikirwa nebasa rake, kuzosvika munhu achifa. Muchinda uyu akafa rufu runorwadza because ainge ava kushanda kune imwe kambani pawholesale. Akatsikwa, munoona kune zvimwe forklift so zvavanoshandisa mumawholesale zvinonyanya kuwanikwa munana Macro. Saka aishanda kune imwe wholesale inoshandidzana neMacro. Saka akabva azodhumwa nechimushini checha, ndokubva azovhunika gumbo. Saka kuzonosvika ambulance ichisvika, ropa raainge aluza rainge rakawandisisa, ndokubva azonoshaika ari kuchipatara. Muchinda uyu ndokubva asengwa akabva aenda zvake kumusha. Muchinda uyu akati afa mukoma, ndakatorota so ndiri kubasa. Ndainge ndakamira pagedhi but ndainge ndakabata foshoro yangu. Muchinda uya ndakabva ndamuona achifamba achibva on the other side of the road. Saka akazoti asvika apo pandainge ndakamira ndakabata foshoro, akabva ati fukunura mushonga wako, ndokubva atodarikira. Akangonditi fukunura mushonga wako zvinhu izvi zvisati zvakuparadza. Saka pandakamuka ndakangoti zvimwe kuda ihope, but muchinda uyu akazoti avigwa manje because tainge tiine gurupu redu ratainge takagadzira tichitira kuti tinge tichitumidzirwa mavideos nana sekuru vake because tinogara navo in the same location. Saka akati achingonovigwa mukoma, ndakangoita imwe image so yakangoapia kumberi kwangu. Ndakamuona muchinda uyu but ndichimuona mutumbi wake handina kumuona, ndakangoona face yake iri mumhepo kudai. Ndokubva ati chawakadya ndicho chichakumukira, then ndokubva atonyangarika. Saka kubva ipapo mukoma nashi ndakangoramba ndichingoexperience ma-encounter kudzamara ndazotanga kurota gonye iri. Pandakarirota mukoma rainge riri diki diki, tukuya tumakonye twewhite tunowanikwa pachinhu chinenge chava kuora, ndo kakonye ikako kandakatanga kurota. Kakonye aka each and every night kaikura. Ndaiti kana ndikakarota nhasi kakaenzana nehafu yechigunwe, mangwana kanenge katoenzana nechigunwe changu, kuswera mangwana katoenzana neruoko rwangu. Ndo parakabva razoregedza kuramba richikura gonye iroro, then maproblems angu ndokubva atanga. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. So ndine umwe mwana wangu but mwana uyu ndakamuita ex wife yangu. Akati ari kumusha uko, hanzi one day akati achingobva kumombe nevamwe vake akabva angotanga kuridza mhere. Vamwe vake vaya vakabva vamubvunza kuti chii chainge chaitika. Iye akabva ati ainge apindwa neworms pasi petsoka dzake. Saka amai vake ivo vachitaura vanoti vakabva vazotora kenduru ndokubva vatanga kupisa vachidonhedzera kenduru pasi petsoka dzake because vaitoriona gonye riya richifamba asi rakabva razongonyangarika. Vakabva vazoona gonye riya raungana manje pachest pake but kuleft side mwana ndokubva atongoti zii, zvichireva kuti gonye iri rinenge rakaenda rikanobloka mwoyo wake. Mwana ndo mafiro acho aakaita. Saka zvose izvi mukoma handina kana ani zvake wandakamboudza
ndakazoenda kumariro mukoma, asi ndiriko kumariro kudaro ndaiti kana ndikatarisa coffin remwana wangu ndaita sekunge ndichachema, because ndaitoona gonye riya rakatozvambarara zvaro senyoka pamusoro pecoffin remwana wangu. Izvi zvakaitika throughout the night, mwana patakamuradzika mumba. Mangwana acho makuseni ndakubva tazomuka zvedu tichienda kunoradzika mwana, but mwana wangu ndakamuviga ndichinzwa imwe pain because ndainge ndichiziva kuti ainge adyiwa nei. Nanhasi uno mukoma, confession iyi handina kana wandati ndamboudza about gonye iri. Apa gonye iri dzimwe nguva ndinokwanisa kungoti kana ndikabva kubasa so ndakarelaxa, ndakavarairwa ndiine pain yandinenge ndiinayo mumwoyo mangu, ndinongokaruka ndariona so paTV. Izvi pazvakatanga mukoma ndainzwa kutya, ndaiti kana gonye iri ndikagara ndariona so dzimwe nguva ndakatogara zvangu mumba nemunhu wandinenge ndiinaye, ndaibva ndatobuda panze ndombonogara panze. Asi mukadzi akabva azotanga kungondibvunza kuti kuchii chainge chichiitika. Ndopandakabva ndazombomuti ange achienda kumba. Akazoti aenda mukoma. Ndakaita mwedzi wose ndichirara panze, ende iro raitofara kana ndikarara panze because raisandinetsa pose pandinenge ndiri panze. Asi ndaingoti kungonopinda mumba kudai ndaibva ndariona. Ndega mukoma ndakazosvika pakuti ndivara naro gonye iri, ndikazongozviudza kuti kana uchida kundiuraya ndiuraye, because ndakatoita mistake kudhara ndakatoiita. Hapana pandikadzokera kumashure ndikagadzirisa zvose izvo zvandakatadza. Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu kana kuine anoridawo gonye iri, kana kuri kunzi dziriko n'anga dzinenge dzichirida gonye iri. Inini I am willing hangu kuti gonye iri ndinge ndichingoripa zvake uyo anenge achirida, harisi gonye rinounza upfumi, rainge ringori gonye rekuti ringe richingondichengetedzawo pabasa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi tine murungu uyo wataipota tichitengesera magranite. Murungu wacho iye anoita zvekugadzira hanzi makitchen, zvezvo zvekudesigna kitchen nemagranite. Zvoreva kuti makitchen evanhu vanhu vakawanda vari kutongoshandisa magranite epamatombstone mumakitchen. If you are involved in that industry, please uyaiwo kuinbox kwangu mutiudzewo kuti chii chiri kunyatsokutora nzvimbo kuti vanhu vazosvika pakushandisa magranite epamatombstone vomagadzirisa makitchen sinks and kitchen tables and stuff like that. Zvimwe zvacho zvinotyisa.